Doyera senyi moyo maropa a Jesu ega dino chena genyiwo maropa a Jesu ega akana kisa Chenisa basindi noziwa maropa a Jesu ega dino sunungulwa di maropa a Jesu ega dino aona basi maropa a Jesu ega akana kisa anondi chenisa basindi noziwa maropa a Jesu ega hakuna chimwe chiro maropa a Jesu ega kurekera zvitadzo maropa a Jesu ega akanakisa Chenisa basindi noziwa maropa a Jesu ega dirusimiro rwangu na maropa a Jesu ega nekururama kwangu maropa a Jesu ega akana kisa anondichenisa basindi noziwa maropa a Jesu ega Jesu ega rukuzo dinonza maropa a Jesu ega akana kisa anondi chenisa ziwa maropa a Jesu ega akana kisa anondi chenisa basindi noziwa maropa a Jesu ega basindi noziwa maropa a Jesu ega basindi noziwa maropa a Jesu ega. Titenda zvakare nemukana watawana kuti tidzidze zvimwe zvaJesu tichiri vapenyu. Tida kutenda nevaenzi vari pakati pedu. Mwari akuitire zvakanaka, Mwari akukomborerei. Hanzi naDavid ndakafara pavakanditi handei kuimba yaJehovha.
Tinomba nokutenda kuti vaenzi muri kufara nekuva mukati meimba yaJehovha. Ino haisi imba yemunhu. Nyange makagara pamabhenji musagara makatega kuda kuti anderenyu. Munyatsogara muchinyatsoziva kuti muri muimba yaJehovha. Toda kutenda zvakare nesangano nokubatikana. Mwari akuitire zvakanaka, Mwari akukomborerei. Tisati tapinda mukati mekuverenga shoko raMwari, imbotaritsawo munhu ari padhuze newe wonyemwerera. Ndikuona vamwe vakanyanyosunga zviso, hapasipo pane kutsungirira kwavatsvene. Ibva wangomuti isonoso. Kune vamwe vasingagoni kupedzisa. Isonoso. Hai chivi chakaoma handiti? Hai asi toda kutenda Mwari. Hanzizvo navaroma pa7 pana 24 na25. Mwari ngaavongwe naJesu Kristu. Kunyangwe chivi chakwirira kudero, asi nyasha dzakauya dzakazokwiririsa nokupfurikidza. Mwari wokudenga ngaakudzwe, Mwari wokudenga ngaatendwe nokuda kwaizvozvo. Tichapinda mukati mebhaibheri. Nhasi tiri kudzidza tiri mubhuku ra2 Chronicles chapter number 33. Nditarisirewo zvevagere pedo nemi kana vaine bhaibheri nedhayari nepekunyorera. Kana vasina unongoti zvakaoma. Vanoda kutoenda kudenga zvenharo chaizvo. Alright. Patiri kuda kudzidza pamanheru anhasi, musoro wenyaya unoti iwo dzoka uri mupenyu. Dzoka uri mupenyu. Ndiudzirewo munhu akagara pedo kuti dzoka uri mupenyu. Prodigal son chinhu chaakagona, amboita zvose zvatinofunga kuti zvasingaiti, chinhu chaakagona chinhu 1, dzoka ari mupenyu. Bhaibheri rangu rinoti when he came to his senses, akatanga kufunga kumba, ende haana kunonokera, ndobva atodzokera. Ende ari kwaanga ari anga asingatozivi kuti baba vanga vakamumirira. Bhozi paakasvika mukaiverenga zvakanaka, inoti vakamuona, iye hasi akaona baba. Baba ndiye vakamuona. Zvichireva kuti paakabuda vakasara vakamirira kuti ndomirira mukomana pakudzoka. Ndobva vamumanyira, ndobva vamuhaga, ndobva vamusveta, ndobva vamupa nguo yakaisvonaka neringi. Wadzoka mwanangu, ndandakakumira. Kudzoka kunoda uri mupenyu. Inu kwedu kumusha uku vanonyanya kuwandira kuenda kuSouth Africa. Vamwe vanoinda voenda zvachose, vamwe vanoinda vodzoka, asi vamwe vanodzoka vari mumakofini. Pana chinhu chakaoma sekuti munhu akabva pamba muchitaudzana zvakanaka odzoka asingachatauri. But zvinonakidza so munhu akadzoka ari mupenyu. Saka Mwari unododa kuti tidzoke kwaari tichiri vapenyu. Nekuti unoziva kuti kana uchinge wafa pachina chauchagona kuita. Nekuti vakafa havana zvavanodii naye. David unoti havatorumbidzi Jehovha. Nyangwe tikaparidza parufu gwako takagadzika bhaibheri pamusoro pekofini hazvibetseri. Takawirirana musuyo kuti haripindi neosmosis. Dzoka uri mupenyu chiri mutano. Iripo here vanhu vaMwari? Panyaya yatinayo nhasi, hauza nyasha dzaMwari ndodzida. Nyasha. Tarisa munhu apati dzinoti nyasha. Kana dzichinyanya kuda chirungu iti grace, woti girere. Nyasha ndodzida ini. Nyasha dzaMwari dzaanoitira vatadzi, ndodzida. Ukabona wadzinzwisisa nyasha kusvika pakudzibata muruoko rwako, hadzisiri dzaMwari. Dzofangwa ungosiya usingadzihwisisi. Ukabona wadzihwisisa kuti ndaakudzihwisisa nyasha, ndava nedefinition yadzo, tingatochinja manamatiro tikati baba vedu vanogara kumba kwenyu. How can you say David is a man after my heart? Iye akatora mukadzi womunhu akaurayisa murume wake. Joseph akatotiza chivi chacho, haasi kumbonzi a man after my heart. Ukadonotsvaka nyaya chinoona kuti pana 51 dzamapisare maDavid chakaona chaita nyaya dzacho chikandotanga kunochema. Sikai mukati mangu mwoyo wakachena.
is a man after my heart. Nyasha dzamwari. Ndamboshanyira imwe nhubu nhasi. Iri pana 2 Chronicles chapter number 33. Tasvika here? Kana wasvika iti amen. Chronicles uri kuOld Testament. Masvika here Eud. Inoti verse ya 1. Manase wakatanga kubata ushe ava namakore ane 12. Manase wakatanga kubata ushe ane makore ane 12. 12 ndizvo kaizvi. Achiri mufana mudoko. Ndobva adi akabata ushe makore ana 55 paJerusarema. Ndobva abata makore 55 kubva ane 12 years akabata 55 years achitonga paJerusarema. Ndobva adi akaita zvakaipa pamberi paJehovha. Akatevera zvinonyangadza zvavahedheni vakanga vadzingwa naJehovha pamberi pavanhu vaIsraeri. Zvatoipa. Panhoroondo yamadzimambo akatonga waimbohwa kuti munhu akambotanga achiita zvinhu zvakanaka. Ohoita hake zvakaipa kumberi uko but atanga achiita zvinhu zvakanaka. Pana Solomoni wakambotanga achiita zvinhu zvakanaka but wakaonawo donha hake kumberi but ambotanga achiita zvakadini. Not with Manase. Manase ubva musi wangotanga kungotonga chete. Wangotanga ari mugiya rezvivi. Tingadai tambauchi akamboitawo zvakanaka akadida akaputsawo aritari dzakanga dzavakwa tichimbonzwawo kuti une zvimwe zvaakaita but haana kudaro. Ichingotanga vhesi yati akaita zvakaipa pamberi paJehovha for 55 years. Bvunza munhu apadzino kuti nemakore mangani usati watanga kuita zvivi. Haugoni kutadza. Verenga muverenga kwai kudi. Vhesi ya 3. Verse 3. Nokuti wakavakazve matunhu akakwirira. Kwakuvakazve aputswa nababa vake. Vara rokutizve rinoreva kuti yaadzokoro. Baba vake vainzi Hezekia vanga vaputsa mitunhu yose yakanga ishandiswa anga ari maaritari ainamatawa vamwari vasiripo. Saka iye manje paakapinda papawo kwava kundovakazve mitunhu yanga yamboputsiwa nababa vake Hezekia. Apa like father like son yakatadza kushanda. Verenga. Akamutsira vaBhaari aritari. Kwakumutsira vaBhaari aritari. Akaisapawo matanda okunamata nawo. Akaisapawo matanda okunamata nawo. Akanamata kuhondo dzose dzekudenga. Akanamata kuhondo dzose dzekudenga. Akadzishumira. Akavaka aritari mumba maJehovha. Kunyangwe Jehovha wakati paJerusarema ndo pachagara zita rangu nokusingaperi. Come on. Akavakira hondo dzose dzekudenga aritari navashembiri dzeimba yaJehovha. Akapinzawo vana vake mumoto. Kisa ichigunga. Audzama vazonti Manase wakatadza. Verse 2, verse 3 yati wakaita zviri opposite zvazvaitwa nababa vake. Baba vake vanga vamboedza kufamba munzira yaMwari. Pavakarwara paya paya vakandofugama vachikumbira zvikanzi Mwari rangarirawo zvakanaka zvandakaita. Tobva vaporeswa. Check my record. Kana mukacheka rekodhi rangu mtoona zvoita here kuti ndife kwayatawedzera. Ndobva avuya Manase. Ndobva apinda mugiya rokungoita zvivi. Kwakuita zviri opposite baba vake. Hapana chitsva pasi pezuva. Mwana waEudha unomwa doro. Mwana womufundisi unovata masleep over. Ndiwana Manase ukaita zvokutamba unoibuda chechi kuti ndaugwa zvisingazikamwi kana tiri muhondo. Ndogara uchifonegwa everyday kuchikoro kwaari uchi wakabuda pahwindo akanopindira kumahositeri avasikana uchati nhai Mwari ndiri prayer band leader tiri muhondo. Nyazoona pandakazvara Manase apa. Chiri kurumu kwacho iko kuya dewa imbopindamo ukandovona zvinodownloadwa pafoni yazoona kuti Manase. Iri vhasi imwe minyengetero isingahwikwi muna Manase mumusha umu. Ari kudownloada pornography. Panje dzichishutigwa mujira. Baba Eudha.
Auiti mufundisi nokuti baba mufundisi. Kana kuita elder nokuti baba ndi elder. Zvakatosiyana. Vanotoda ropa raJesu vana vedu ava. Vana vemadhikoni vanotoda ropa raJesu, otherwise hatikundi. Ende hapana chinhu chinogwadza so wakamira mberi uchipa zvidedzero uchinyatsoziva kuti chimwana changu chakadhakwa izvezvi. Ende kana pane nyaya inonyanya kufamba stereki ndeye kutadza kumwana womunhu unoita senge mutsvene. Ukapinda pachechi wakarova holy engu uchikwazisa vanhu namavhesi ungazive mwana nhubu idzi. Ndivana Manase. Verse 4. Akavaka aritari mumba maJehovha. Pai. Mumba maJehovha. Pai. Mumba maJehovha. Tarisa muna pari zinoti mumba maJehovha. Muchechi. Manase chagangira muchechi. Mumba maJehovha imomo ndobva adi. Kunyangwe Jehovha wakati paJerusarema ndipo pachagara zita rangu nekusingaperi. Berenga. Akavakira hondo dzose dzekudenga aritari muvazhe mbiri dzeimba yaJehovha. Hondo dzose dzekudenga, zuva, mwedzi nenyeredzi chikandopinda muchechi chikazvivakira imo zvikanzi namataiti haleluya kumwedzi. Kachidi. Yaenda mberi ichiti kudi. Verse 5. Verse 5 ndio yatabva kuverenga. Ndio yabva kuverenga. Rangu rechirungu pana parinoti. And he built altars for all the hosts of heaven in the two courts of the house of the Lord. Hapana asvika. In the two courts of the house of the Lord. Pakutotagwa sanctuary. Musanctuary imomo. Andi maiziva kuti yava neouter court. Yoita holy place. Yoita most holy place. Zvikanzi muvazhe mbiri ndo machakandopinda Manase chikandogadzira bha, chikandogadzikira bhari imo mukaenda matirayo. Bhari. Arita. Mupo imwe. Munomuziva here holy place. Mamusingangopindiwi vanhu vaipinda yamaprista on Jude. Most holy place wanga usingangopindi. Maipindwa na high priest pa day of atonement ka1 pagore. Ukapindamo iwo chingoti kwai ndiri munhu wechechi waindiomeramo. Cho Manase kandopinda. Vanhu kati haupindi ukaindopinda. Manase haupindi zvandopinda. Chakapfeka shoti nevhesi namapatapata. Haupindi zvandopinda. Muprofita even akataura naMwari madeko akada unompinda waiomeramo because mangopindwa nomuprista chete. Cho chikandopinda. Kuchallenge Mwari kuti Mwari wachagondidii. Nondirangaridza kamukanziyo kataimba tichiri ku high school. Kainzi ndobvisa here. Waipfeka mabhurugwa kana 20 muchienda kumasports muchinokuza timu. Unosvika unomira mberi so timu yako ichikukuza ndobvisa here uchibvisa. Ndobvisa, bvisa. Iwo ukati 1. Voti mufana utoshama utoti 2. Mufana ushama uti 3. Ndobvisa, bvisa, ndobvisa, bvisa. Kuda awa chikura ndoita Manase ndopinda, pinda. Chembere dzekwe zikatanga kukuza zvikanzi hapindi unomeramo hazivi kuti kune sheka ine glory. Ndopinda, pinda, ndopinda, pinda. Vavona hecho nyengu. Vachanogara pamusoro pe-Ark of the Covenant. Chikatanga kuguguda bhonzo rengurube. Chirimo. Zvikanzi habudi. Chikatanga kukuza chirimo kani ndobuda ukaibuda. Ndobuda, buda. Ndobuda, ndobva chabuda chikauya chikati agondidii. Tarisa munhu ari pazoti Manase chachigevenga. Ipapo Mwari anga akanyarara. As hako kudenga. Vamwe vakandochinamato chipi ichochi? Verse 6. Akapinzawo vana vake mumoto. Berengai. Akapinzawo vana vake mumoto pamupata wemwanakomana waHimoni. Akatenda mashura. Akaita mazango. Akabata nouroyi. Akagadza masvikuro nouroyi. Hamusi kumuziva Manase. Mwana wamufundisi Hezekia mufundisi kuzvara muroyi. Ndauna Deuteronomy chapter 18 verse 9 na 10 na 12. Ende paaita zvinhu izvi waizviziva.
Ndaona kuti Mwari wacho unotidi. Kwai kudi. Deuteronomy chapter 18 verse 9 kusvika verse 12. Come on, inoti. Zvino kana wasvika munyika yaunopiwa naJehovha Mwari wako, Iyo. Usadzidza kutevera zvinonyangadza zvondudzi idzo. Ya? Pakati pako hapafaniri kuwanika munhu anopinza mwanakomana wake kana mwanasikana wake mumoto, Waiwa. kana unouka, Iyo. kana unotenda mashura, Iyo. kana unoita mazango, Iyo. kana muroyi, Iyo. kana ng'anga, Ya. kana unobvunza masvikiro, Ya. kana muvuki, Ya. kana unobvunza vakafa. Ya. Nokuti vose vanoita zvinhu izvi vanonyangadza Jehovha. Manase paaita zvinhu izvi waitoiziva vhesi. Ndaona kuti nondidi. Kwanzi izvo chokutanga chaakaita. Wakapinza vana vake mumoto. Paivesewa zimoto so mutemberi maivesewa zimoto. Papakagadzikwa rimwe rangata sezipani so. Rai moto uchipfuta uchirowa pasi pezipani rotsuka kuti piriviri kotogwa chimwana a newborn baby. Chobahwa so makagara magariro makaita iwayo. Chobahwa neruoko so. Potogwa zibanga. Inenge iri first prayer yo. Tonzi hlu. Tonzi imbai. Tino fara kubatira tenzi tino. Chichidona ropa so. Chodonekwa mukati mezipani roti cho. Tonzi first prayer. Papo dzakasunga taye yenyoka dzichipukuta ziya nezizi. Level rimwe rouroi. Kwa imba yapo. Vana vachitsva vari vapenyu vopinzwa mumoto wotogwa ukangoonekwa wakafitira kwenzi yakafitira wotogwa woiswa moto wotsva. Manase vamazuva ano vangwara mufundisi. Havachavesi moto waManase. Unotsva uchifamba. Hapana hawa. Vamazuva ano havachavesi moto. Unotsva uchifamba. Ndiri ndoga. Humwe budofo hwevana vedu nyatsoona kuti chiri kutsva chifamba. Grade 1 to 7 chaidzosera but patangoyanika mari zao dzacho nani zvakabva zvafa. Nyatsoona kuti munhu akura unofanirwa kuti achiroorwa but zviri kutonetsa unotsva uchifamba. Ngochingwe God is time is the best izvo munhu ari kutsva. Taraona imba yako munetsero iri kuita kupera. Kutsva uchifamba. Muri pa window 11 nanhasi. Tiri muhondo. Chinondinetsa hechi. Manase business rako riri kufamba but mwana wako hasi kuroorwa. Vakapinzwa mumoto vana vedu ava. Kwangoita relationship kwavona wada kunointroduce kuna navatete. Ndo painofira ipapo. Nosarawo zvidanana. Life yako uri muno muHarare iri kuditemenwa neimwe chembere iri kuSlovenia uko. Inovata mumuti. Yakaisa zita rako muchihari. Isina nhembe. Ichibheja kuti hazviiti mwana waTobias. Unotsva uchifamba iwe. Ugoverenga mabhuku ose vana to heaven to hold. Ugoverenga vana young women zvigoshaya basa. Izvo hapasipo pane nyaya. Uri kutsva uchifamba. Last Friday takavingwa nomwe muyuth akandina matere munhu waMwari. Kochi kanzi pandopinda muklasi handimbozivi zvezviitika. Kwendichiona senge makonzo ari kumanya kumberi nozi chiri kutsva chifamba. Vanhu vari kutsva. Izvino zvakaitwa namadzibaba edu zvinotoda nyasha dzaMwari tisunungurwe nezita raJesu. Ndosaka tiri panapa nguva dzakaipa zvakadai. Nonga zviri zvoga. Hazvibetsa nyange ukachinja kwokugara. Kuchinja vhenya hakuso nenyaya. Nyange ukaenda Dubai nongonochona uriko. Izvo zita renyu pane parakasungwa neshinda tsvuku. Notsva chifamba. Usatombona zvinhu zvako pane pazvoda kuti pazvinge zvodata senge zvotoita ndo pazvotofira ipapo. Satani nemadhimoni ake chibheja tazviti
nongoroorwa ugochata chete but nhumbu haibati tochati chifamba but Mwari ngaavongwe naJesu Kristu. Haleluya. Mune simba muropa. Vanoda kusunungurwa vachasunungurwa chete pamusangano. Mumboitawo financial breakthrough kwete kungogara wakachona kubva zvawabea marana zvino wakangochona kuta uchifamba ende nongochiblema economy. Vamwe mueconomy yayo zvichitoita ugozama ukubika ugoshinaira ugobika 7 colors 1 plate nomurume wako achindongwa kungokusema ndotarisa nhoroondo yekufamily kwenyatsoona kuti ndioga wasara vari mumarriage ndi yakatotegwa nechitanda ingangodona ndizvikwedu izvi. Manase aka verse 6 ipamhei futi inoti akapinzawo vana vake mumoto pamupata wemwanakomana waHinomi. Akatenda mashura akaita mazango akabata nouroyi. Isai chigumwe dzaingoti dzikawazisori chifurira zasi kwendi chatsangu kafurira musoro nchafara ndokutenda mashura kavona njiva 1 ichibhuruka kwa 1 for happy 2 for sorry 3 for visitors ndokutenda mashura ikoko. Handina vhesi yandati ndaverenga yakati Jehovha Mwari akaumba munhu akamuisa mugarden of Eden akati ziso rako harofurira kumusoro uchafara. Handisa ndambozvibona mashura kubona nyeredzi ichiti wa kwai kuchaita rufu chete ndokutenda mashura ikoko. Zvinzo zvongoishura ukaona jongwe rako rakamira negumbo remukwe ndofigwa chete ndatozviwa 6 cents yanga yatondiudza kutenda mashura. Ndozvana Manase paenda zviwa kati mangu dai akadii verengai munhu waMwari akagadza masvikiro akagadza amupo ikwe kutorova inauguration yemasvikiro kutovhura minister of witchcraft and sorcery affairs vanenge vachiripota kwapresident Manase makatogara so minister wefinance achiripota weinformation and what wedefense kozoita dzimwe manje minister of witchcraft and sorcery affairs ndokutovhura mauniversity aingodzidziswa uroi chete towaitobvunzwa kuti unoita degree ripi woti ndiri kupower power tsanangura zvakanaka ndiri kupower imheni iyoyo ndikupower unoita ipi ndiri kufood engineering ndiye kunokora shoka vachitondoripota kuna president vatoda kutenda vakomana vekupower makafamba zvakadii zvikanzi takarova takashakadza vanhu 15 Manase kuti haleluya vakomana muri kugona basi kutoita masvikiro kutoita zvimakombo zvozikamwa kuti ichi ndechevaroi chete ichi chechiko chemamazizi nezvikiti Manase chibasa ngarirohe nhumbu dzavanhu ngadzibve dzine ma2 months. Muripo here vanhu vaMwari? Manase for you chakanyarara ende Mwari anga akanyarara ezifa hako but kunyarara kwaMwari kutaura hamuna kuzviwa. Gadza varoi n'anga nevafemberi kaita dambudziko kwazi Mwari hana basa ndai kun'anga kukundwa nebhutsu kufunga bhutsu ungaindisa kose ungaitsikisa musuweji ugoitsikisa pai but painoramba kusvikira pan'anga nepamuprofita haisviki inoti ndaoga bhutsu yawakapfeka iyo haisviki pan'anga iyo because ndioga unenge uri chipenyu papa musoro wakaisa mazimbava ezizi rakafa iye unotoona sekuru vanotaura paari vakafa akagara pachikumba chembudzi yakafa ndooga mupenyu but Manase aiti munhu wese kun'anga vadhara vachivuya so vachipinda muchechi vakasungirira nteve dzaifema nemibobobo nezvikwambo zvaitora vana kuchii ndo chiro chinamato ichocho. Mwari akanyarara ezifa hako ko verse 9 vhesi ya 9 Manase akatsaura vaJudha vakanga
vagere Jerusarema Yeah. vakaita zvakaipa kupfuura zvakaitwa nendudzi dzakaparadzwa naJehovha pamberi pavana vaIsraeri. Noza Manase aida kukonzeresa vamwe vanhu kutadza. Dei aingotadza iye zviri right, but kukonzeresa vamwe vanhu kutadza. Atitengeri hembe kungoti dzoti fita, tofanirwa kutengera nokonzitawo vamwe. Hamuna kundiwa. Ufumbofungawo vamwe. Manase aida kuti akatokuona wakapfeka zvakanaka kuti handisi kuzvida izvozvo, itishamei vakomana vadonha. Verse 10. Verenga. Jehovha akataura naManase nevanhu vake. Jehovha vakutaura naManase nevanhu vake tabasa nazvo. Tumigwa profita achitaura naIsaya, akafira murombo. Akamutora Isaya achitaura nyaya dzachimutsiura nezvenyaya idzodzo, akamutora kanomupinza mumhango yomuti. Ndobva apinziwa mumhando, bata mwoku, ndobva watora zakutsori. Wakatanga kucheka nepakati. Fu, tina basa naMwari. Fu, akachekwa napakati apa. Amutsiura. Chikanzi Jehovha ndombotaura naManase nevanhu vake, but havana kuteerera. Verse 11. Saka Jehovha wakauyisa vakuru vehondo namambo waIsraeri kuzorwa navo. Enough is enough. Amupo imi. Enough is enough. Pane nguva Mwari yokuti anoramba achiti nyasha dzake idzi. Oti nyasha dzake idzi. Munhu oguma asindimara moyo sezvakaita Farao. Kana Jeremiah Farao wangosara guu. Wakarega nguva dzakatarwa dzipfuura. Risa munhu ari padhuze noti nguva yako inopfuura. Kudozama kuitawo mharidzo makrusade kuti Manase atendebuke, but aitowedzera kuoma moyo. Farao mistake yakaita haana kuziva kuti pavonanga kugungwa hondo yaMwari kana woipedza haipedzeri palendi unonogwira mugungwa. Ndo makanoperera Farao imo. Manase akanzi Manase, ndataura newe zvakwana. Ndakuchigadzira size dokwandirana newe. Ndobva adiverenga. Ivo vakabata Manase nezvikokohono, vakamusunga nemaketeni, vakaenda naye Bhabhironi. Uyai pano Euda, uyai nechepano. Kai zvanetsa. Uyu murume wanetsa, wanyanganya Jerusarema rose. Unzwa wakarikrosa nezvivi zvazvangozara. Kai zvinetsa. Ndobva zvinetsa Manase ndine one size yako. Kubva kwauya vaAsiria vachibvawo. Kwai pakatsvagwa, hapana ngotsvagwa vanhu njeka. Pakatsvagwa makapteni ehondo. Pane nhubu yangu yanetsa kuku isingatereri. Kwai ndobva vasvika vakamubata nezvikokovono. Zvainzi zvikokovono dzadziri simbi dzadzakagadzigwa so. Dzakaita zvimahuku. Dzakashapenewa so kumberi. Saka pavakasvika anzi vakauda amene kuda vaihla kumubata kuti ungangozodzigwa zvivi, vaihla kutomubata nemavoko. Saka ndobva vanosvika nyanga kai inogona ngopetewa mavoko. Vainosvika vondokanda so. Simbi yopinda munyama. Kana yapinda munyama umokanda futi napapa. Yopinda futi munyama. Ndobva vapinza zvimwe nomino. Ende vadera vana kutanga kufamba naye ka ndobva vakwira pamabhiza. Dzakatanga dzijoga so. Dzichitevera kurwadziwa dzichwakapeni. Chizama kuda kunegotiate speed. Kusvika dzaopera iri nzira yaMwari kuti Manase ndakambokuparidzira iwe. Iyo zvino handichatauri newe ndangoita zvinhu zvangu ndakanyarara. Usatendera kuti Mwari ataure newe nenzira iyi. Kune vanhu vanoda kutendeuka vava muICU. Vamboita head on negonyeti rapetana so wabairigwa chiya ichi chokufemesa chii. Ndo vazhinji ndo pavanoda kutendeukira. Sasvika ikoko Manase. Kwawana ichiri kukurova vhundukira kushoko uti Mwari vataura nendi. Pane pandoda Euda. Paverengei. Anzi vakamubata vari kuenda naye kuBhabhironi. Zvikanzi ichi. Pedzisai. Verse 10. Verse 10. Verse 11. Verse 11. Yeah. Saka Jehovha wakauyisa vakuru vehondo yamambo weAsiria kuzorwa navo. Ivo vakamubata Manase nezvikokohono, vakamusunga nemaketeni vakaenda naye Bhabhironi. Zvino wakati ari pakutambudzika kwake akachema kuna Jehovha Mwari wake, akazvininipisa kwazvo pamberi paJehovha Mwari wamadzibaba ake. Akadi kunani? Muroi
13 verenga pedzisa munhu waMwari. Vhesi ya 13. Verse 13. Akanyengetera kwaari Kutofugama. Akamuteerera akanzwa kukumbira kwake. Ani? Ndokumudzosera Jerusarema paushe hwake. Nyasha ndodzida. Budza munhu apazoti nyasha ndodzida. Kuna chivi chine achiti. Unoziva kuti ndaitira kumboiona nyaya yacho nani mupfungwa dzangu. Kuti Manase ari pakutambudzika kwake hanzi akanyengetera kuna Jehovha. Dei yanga iri phone call. Manase dzichidhaila kuna Mwari. Pareception kudenga musi woyo ndikuona pane ngirozi. Zoona pane phone call yaManase iri kupinda. Imwe ngirozi yotarisa kudai iona yokata. Ungatozodzegwa buroi isu zvekutadza hatidi tingakodzokera kune imwe controversy hatidi uyu. Imwe ngirozi chii chiri kuitika kwei pane munhu uri kufona yonyahwaira inotereona kuti chigevenga chiri kufona poita commotion ngirozi dzichinitse kutoreceive todi mudhara wobva wati chii chiri kumboitika apo konzi pane munhu ari kufona kwendiyani kwatinotitaura nezakataura zita rake ungatoroya hatidi kwendiyani pakusvika kudai Manase. Hello Manase my son. Nyashandodzida. Nyashandodzida ini. Chikanzi hello Manase my son. I've been missing you so much. Unoziva nhoroondo yaManase kubva pana vhesi 1 kunosvika pana na vhesi 12 yangova yezvivi chete. Yangogadzikwa nemavhesi 2 chete. Nyasha dzakaongodzwana ne2 verses. Dzimwe dzese dzaingotaura zvivi. But nyaya yangochinjwa pamavhesi 2. Zvikanzi Jehovha akati ndakuhwa. Formula yacho yakanyanya kuchipisa zvokuti unogona kuifoira. Ngodzoka chete. Kona muzama remasters makanzi 1+1 zvotoda nyasha dzaMwari kuti 2. Bhoza tanga kuzvibvunza kuti vanorevesa. Tarisa Manase umudzoti aiwa ugona kutadza iwe. Mudze munhu avazoti augona kutadza. Ava. Iwa usati watomboroya yako munhu. Hautogoni kana kuroya ngwe mushonga unorapa flu hautouzivi. Sezakagara dzakadoka kwaende nyaya dzangu, tinyararire Manase akanga ari muroyi, akahwigwa ngoni iwe una nyaya iwe. Ndakangobvisavo mimba. Awani. Wabvisa wani. Denga iri richange rakazara vatadzi vakaregerekwa zvivi. Rai pasi munhu waMwari. Membozero patichasvika kudenga zvichanakidza. Ndaifunga mufundisi wangu kuti hanzi Manase akadzoserwa pachigaro chake. Ndaifunga ini kuti ko timu rekuJerusarema parakamboona adzoka aregeregwa raiti kudii? Kamupo. Ko timu rekuJerusarema parakasvika rarakadhigwa vana raiti kudii? Amupo. Koma vakadhigwa vana vaiti kudii vakatarisa Manase? Yozana uzati nyasha dzaMwari ukadzitarisa nezo rako dzobhowa. Wambozviziva here kuti kudenga nonowana Rahabhi dhiyalo tichiriko? Asi chaitora varume vevanhu, asi chakapinda pagenealogy yaJesu kutonzi ndivo vambuya vaJesu. Nyasha. Kachitori kudenga kakatovhiringika zvo kachitonakigwa kakapfeka golden stiletto kari muna Glory Avenue nomuna Hallelujah Street. Kachitovhunza kuti ko maiti varipi? Kwe vakasara kochi ani makavatorera murume. Ndo zvoga pamakavatorera murume paya vakabuda chechi. Zvoga saka makatokonesa munhu kudenga indangu ndakavatorera murume asi ndakahotendeuka. Zvino ivo vakati vatorerwa murume ndobva varagakuramba vachinamata. Valuza mfakosa. Icho charova double kick nyama yemusoro. Chakawina murume, chakawina denga. Iwo wakaluza murume, wakaluza denga. Unonyura! Nyasha here! Moses, karova munhu nechibhakera kamuviga ari woga. Apedza Mwari ndobva atomudana, ndatotutonotungamira vanangu vabude. Unaona paakafa nyaya chakanetsa Satani chasvika chinoclaim. Munhu wangu kai aiwa kana takataurirana. Pagwenzi richipfuta moto asi risingatsvi. Hallelujah! Inyasha! Arisa munhu ari padhuze nekuti ukaita zvekutamba nenyasha. Nasa akaregerekwa. Pana munhu asingaregerereki pamuri musa. Kaenda kun'anga, chakakosha kudzoka kuna Mwari wako. Indai pana verse 20. 24 tinamati.
vhesi ya20. ya Ipapo Manase akavata namadzibaba ake, vakamuviga mumba make. ya Amoni mwanakomana wake akamutevera paushe. Amoni ndobva chamutevera paushe. Vhesi ya21. Vhesi 21. Amoni wakatanga kubata ushe ava nemakore 22. Akabata ushe paJerusarema makore 2. Akaita zvakaipa pamberi paJehovha, sezvakaita baba vake Manase. Like father, like son. Nomo kaindotedzera mudhara wangu. Rova chikadi. Amoni wakabayira mifananidzo yose yakavezwa yakanga yaitwa naManase baba vake. Akazvishumira. Haana kuzvininipisa pamberi paJehovha sokuzvininipisa kwaManase baba vake. Asi Amoni uyu wakaramba achingowedzera kudarika kwake. Varanda vake vakarangana kumumukira. Vakamuuraya mumba make. Akafa. Asi vanhu venyika iyo vakazourayawo vose vakanga varangana kumumukira mambo Amoni mwana waManase wakasara achipinda futi papawo. Ndobva asaka achitevedzera zvaitwa nababa vake. Chiramba chingotadza. Zvinonzi haana kupedza 2 years. Vavamuraya. Asi baba vake vakazvita 55 years hapana kavamuraya. Amnoni, nyasha dzamudhara wako hadzisi dzako. Amen. Musi waunotanga kuda kuchita tokubata. Nyasha dzako dzakasiyana nedzababa vako. Maelda anongoitavo, vafundisi vanongoita. Usazvikombea navanhu. Ukazvikombea navanhu unozvibona uri nani. Zvikombea naKristu uchaona kuti uri marara. Tokubata. Musi waunotanga kudaita zvechihure tokubata musi uwoyo. Vamwe vakaita vakabuda but iwe tokubata iwe. Nemhaka yenyasha dzamwari wako ndo dzinoita tokubata. Handikana wane nharo pinda kamutauni muya muna 4th. Unotora chikafu chiri mumabhini chaudle chikwai masirikidzi anongodla nyasha dzako nedzemasirikidzi dzakasiyana. Unoti kuvarira. Usatevedzera umwe munhu. Nyaya dzekuporesa hanzi tinotarisa kuna Jesu muvambi nomukwaniso wokutenda kwedu. Amnoni tokubata. Nditarisire vamwe ari paridze kuti tinokubata. Musi waunongotirega ndimbo double crosser ndo paunotora mhaka ipapo. Musi waunongoti baba pano vanongoita zvemasmall house indi ndadiwa. Iwe musi waunongoti munovirigwa marongedza mabhegi my be faithful living unto death. Vanhu vanongoita wani, vanhu vanongotadza wani, kweindi ndadi. Iwe ndiwadi tokubata. Takawanda vanhu vanofarira zvivi zvoitwa navanhu vakawanda. Takawanda. Vanhu pasi rose kumasvingo unokuziva. Vaguti unokuziva here unongoti kwai vanhu vose. Iwo zvioni munhu achikuti kwai vanhu vose. Vanongopfeka. Pane chakaipa here kwati wachoti pane chakaipa here utozvitaura pane chakaipa. Dei asina uipa usingatauri. Amoni. Nyasha dzababa vako hadzisi dzako. Uripo here vanhu vaMwari. Inini chandofarira chinhu chimwe chete. Manase dzake akadzigadzirisa ari mupenyu. Pane wanda wadzigadzisa wedza. Kuti Mwari ndenyaya dzangu. Nyaya dzangu. Vaimbi vekwedu uyai. Pana chivi chino hachiiti pamberi paMwari. Kana. Iwe ndongatochiomesa. Ende Satani zvaanoita unokunyevezera, unokurangaridza zvivi zvako. Ukabvisa mimba iwe. Nemadetails acho 2 June 2022. Witi. Vanhu vakadera vaiti kudenga. Inda pana Hebrews chapter 11 ndo panyanzona kudenga kune kune zvigevenga. Zvoga. Zvakasuka nguva muropa. Abraham chibaba chemasmall house. Gaga vatoita medzi yatsara hecho kuna Hagari ga. Iwe akori utotambudzika nechimukadzi 1 chemhiri kwaSamora. Solomon waiva ne1000. Iwe utotemeswa musoro nokuti womuti bomb blue tick yakati odi. Usati watanga kutadza iwe. Tarisa muna president kuti usati watanga kutadza. It's like ndine nyaya dzangu. Regwa chisikana 1 chitete futi chislenda. Ndine nyaya dzangu. Solomon waane variety but apedza akati azvinana maturo izvi. Ambobvunza kuti vano mwadoro vakambovabvunza kuti rakatangirepi. Mudhara Noaka. Dhakwa chokutanga. Chiri serious. Kaigadzira. Chikamwa chikadhakwa chikavata chikakumura nhembe. So voti by faith. Mwari akaonekwa Noa akaonirwa nyasha.
saka utori kugena uchitsva dekwa uchi unombowana mukana wekumbonobvunziwa kuti nai muri kuchirei, ndaingomwavo rini musi wekrisimasi watotengegwa, utorina zvokutoitisa zvivi zvacho, zvokutotadzisa zvacho hautorina, unongotengegwa we wamapondo. Uya una mari tinamate shamwari, hauna kana chokutadzisa iwe. Chimukadzi chacho unongovhara-vhara nekumane zvimamirinde nemabhizo, apa wakachona futi. Zvokuitisa zvivi haunayo, nakuti haunamata Mwari tiri tose. Vanhu vachahwisa tsitsi, dei vatambowana mukana kumbotaurigwa nemadhara aya achikudza kuti isi takaganga isi. Guva rauri apa, kuchanakidza kudenga. David na Uriya zvasangana. Zvobvunzano zvakafamba sei apa? Uripo here? Paul na Stephen. Diva. Kuna Glory Ave nomuna Hallelujah Street. Unoita senge achadzokera kuna Jesu, nai Jesu ndibudzei mune mhondi munomu. Pane munhu wandavona Jesu kachina mudhikoni kai pane munhu wandavona. Ndiani uyu? Una Paul kai aiwa. Uri kuona here mukuru? Pawakangofa paya ndodzakasara dzitora chitanda cheevhangeri. Haleluya! Zvobva zvahagana zvoti haleluya tunyasha. Ndodzida. Haleluya. Pane anodzida here nyasha idzi? Number 196. Toda kunamata nemagrupu maviri. Vanoti zvakaitika toda kutanga patsva. Kung'anga takaenda zvakatokwana. Kana zviri zvechifambi takatoita zvakatokwana. Nemagrupu maviri anoda kunamata nawo. Rekutanga ndire vanoti ini ndinotsva nchifamba. Ndozama kuita project unoita senge unotengesa chikiti pabhora. Vananga ingovhunza mapuraizi vachi zvakanaka ina zvakanaka usingatengi. Kutsva nchifamba. Kutsva nchifamba. Kutodawo kuroorwa but handizivi. Ndikangoita senge ndoda kuita serious ndinotora. Kutsva nchifamba. Dzokumuri dzekwedu dzopisa. Ugozama kuaplya, ugozama. Iwe ndiwo woga unongoshaya basa ungachipinda. Vamwe vachitaura chirungu chakafonyoka vachitaura muinterview I love job vachipinda ugotorova chirungu kuchidonongora. Zvigoshakana uri kutsva uchifamba. Pane zvakaitiwa namadzibaba ekwenyu iwe. Ropa raJesu. Kutsva, uri kutsva. Ivo vakaderera kuti vasumuke. Pastor ndibatsire. Vanoti ndandibohwisisi life yangu handihwisisi. Zvimwe zvinhu zvoita senge zvoita zvokuramba. Marriage yangu handihwisisi. Ndotsva ndichifamba. Kazama kumbotengesa izvi, kapozama kutengesa izvi. Vamwe vanongoinda zvichindoita pati zvangu. Tsva ndichifamba. Vana vangu vanotsva vachifamba. Hamene zvimwe zvimusoro zvinongovatema soka vavatowadzi maexam. Ari kuDubai wacho unongofona achichema. Ari pakadaro simuka netsoka dzako tinavati. Nosimba rombotraya. Upure chitundire vanhu vanoti Mwari. Indoda uregere pazvitatso. Kana vamwe vacho unotaura nyaya dzavo. Ndatowa kuti yangu haisi nyaya iyi. Ndoda kuinvita rimwe gurupu pamanheru anhasi. Vati ndatozvipira kufamba naye. Mana chingandidzivisa kufamba naMwari akadai. Anoregerera munhu abva kung'anga. Kwekwa isinungura nteve yako titange patsva. Aiwa aitoda. Vakaitika mazuva ekusaziva. Vakadero kuti mungofamba mushiya kuno kumberi pastor vatobira. Vanoti toda kutanga naMwari patsva. Come. Pastor vatobira panapa. Vatina matiri. Aripo here pakati pedu. Anoti Mwari ndomudawo. Kana chigona kudzima zvivi zvangu. God bless you my brother. Hatina kuuya kuovokera vanhu vachiponeswa. Tauya kuorekerekwa naMwari. Society yakatikondema. Hatichagamuchiriki kwatobvawo. Vanhu vane nyaya dzekwataiswera isu. Vanhu vane nyaya dzataimwira. Vanhu vane nyaya kwataifarira. Vanosara vakabata nhoroondo asi tainda. God bless you. Come. Kung'anga takatoenda zvakatokwana. Aripo here umwe pakati pedu. Come. Uya. Saka unoda kutodadikwa. Tindiri wokuponeswa ini. Manase ndozvinhu zvakaita make sure icho. As long ndiri mupenyu ndikachema unondiwa. Aripo here umwe.
anoti Mwari ndoda iwe. Maybe kufamba kwakakuomera, just raise up your hand uri pauri papa. Kuti denga rindori dai. Saka ndichajaira undinyevezera zvivi zvangu. Ndiri munhu waMwari, ndakasunungurwa pamuchinjiko. Just raise up your hand. Aripo here umwe pakati pedu anoti ndiri munhu waMwari, ndakusiyira pastor kuti vanamati. Aripo here umwe? Mezvacho zvinotoda kubhabhatidzwa. Kana uripo, hama inodiwa, famba uchiya kuno zvinyoronyoro. Kana kusimudza ruoko uri pauri papo, titume munhu, tinotuma delegation inouya kuzokutora. Nokuti uri munhu anokosha pamberi paMwari. Saka simudza ruoko, kana kuudza ari panext newe akuperekedze kuya kuna Jesu. Inga munoperekedzana wani kumapasipoti, munoperekedzana wani kubhodha. Saka tiri kuimba, unotoda kubhabhatidzwa. Mama uchiuya hama inodiwa, isati ndanamata. Zevezera umwe wako kuti taitaura kairubhabhatidzwa. Enda mberi. Kana uripo mutendi, une hama yako yawabva nayo, iperekedze kuzomira meze pano. Hanzi nemusoro wenyaya, dzoka uri mupenyu. Satani hanzi ritsitsi, a returning grace. Anokuziva kuti nekasystem kokuenda kuchechi uchidzoka, kokumboti hameni kuchiparidzwa uchidzoka, one day unoenda zvachose. Famba uchiuya, vari kukurukurirana, famba uchiuya. Vari kuuya neuniform yavo vasikana. Koma, God bless you. Vari kuuya, vari kuperekedzana. Zvimwe zvose tingaita zvakanaka kuponeswa. God bless you. Ari kuuya akabata iPhone yake, ukamudi kuuya kuna Jesu. Vari kuzvuviwa, vari kuuya nemadreads avo nemagirazi. Denga rinotodawa nemagirazi, vari kuuya kuna Jesu. God bless you. Zuva hama yako uchienda nayo kuna Jesu. God bless you. Vamwe vakatoda ngirozi zvikavazuva kubva muBhabhironi, zvikanzi nekuda kweupenyu hwako. Vamwe vakafunga vakati aiwa tasiya zvitunha zveuchicken mufiriji, tiza neupenyu hwako ende kuna Jesu. Dream yedenga, denga riri kurekodha. Yokamira ndoona bhora reEngland, Mwari apedza rake panapa kare kare. Zevezera hama yako muye kuna Jesu. Ende ukaona wazviviwa, hapana kuita kana mistake. This is the best decision yaunogona kuita pasi pezuva. Ende kana wabuda muno usanyara. Go and tell it to the world. Kuti ndadecide kubhabhatidzwa. Ende udza shamwari dzako kuti hapana zvamunondiita kudenga kuna Mwari. Zvimwe zvakaitwa nemadzinza ekwenyu zvinotoda kutobhabhatidzwa. Sabata rino tine rubhabhatidzo. Ndati vamwe vakakuudza kuti usauya kumusha vaya vakachiuya usauya nemota kana kuti isiye growth point wauya netsoka. Ivavo vaudze kuti uri kubhabhatidzwa. This time amaroko iri kusvika paruvazhe nekuti kudenga kuna Mwari. Tema chinokundiwa neropa raJesu. Vose vakamugamuchira vakavapa simba kuti vanzi vana vaMwari. Kana waivhuka wabhabhatidzwa kuvhuka papera. Vese vaiona magonzo pachalkboard. Now uchabhabhatidzwa. Hakuna gonzo rauchaona nezita raJesu. Mwari atikomborere. Vaimbi vachinyarara sanamata. Even mangwana ukada kuuya kuno, it's not too late. Wasara uri pa valley of decision. But Mwari anewe. Baba wokudenga, makaita denga nepasi. Zvanhasi zvaitwa zvaringana. Onai Mwari vaita samanasa vadzoka vari vapenyu. Nyasha dzenyu dzinoshamisa. Onai Mwari vana vafamba vachiya kuno mberi. Vabereki, vakomana nevasikana, vana mai nana baba. Pano pamandara, malaitsi akati ngwee. Maekona achifefetera.
vakati tinoenda kuna Jesu. Tinotama madekwani, malights akabaka. Hama dzose dzichiona. Vakati bye bye. Farewell planet Earth. Takuenda kuna Jesu. Mwari musarangarira kutadza kwevanhu vese vauya kuno mberi. Mwari kana mukakurangarira tichakuvhunzai kuti saka ropa raJesu pamuchinjikwa rakabhadhara kunani. Madekwana ano Mwari, Satani haana kana munhu wani waakafira. Imi ndimi akafira vanhu Mwari imi. Vanhu vari kuoneswa chamutawa nhava naDhiabhorosi. Vari kutambiswa chidhongo naDhiabhorosi. Asi nhasi zvapera nezita raJesu. Chamakanakira Mwari, hamumanikidzi vanhu. It's not by might or by power, but by your spirit. Munoti uyai kwandiri mose makaneta makaremerwa. Ndichakupai zororo. Mwari, komborerai vanhu venya. Satani haana kana munhu wani waakafira. Iye ari kutozvinzwa izvozvo. Achada kuvazevesera kuti unonyeperwa. But nezita raJesu tapinda. Hatidzoki kumashure. Tichaudza vabereki kuti tadecide kuponeswa naJesu. Zita renyu Mwari rikudzwe. Ropa raJesu raimpiwa harishayi simba. Unoda kucheneswa here, riripo simba. Haticheneswi nekugraduata. Haticheneswi nekutengera vabereki grocery. Haticheneswi nekunzi good boy nevabereki. Tinocheneswa neropa raJesu. Chenesai vanhu venyu Mwari. Nevaroi vaivashanyira vaverengwa pano, vanofanira kutiza nenzira nomwe pavanosvika pamisha yavo. Nokuti vachawana vana Gabriel vakachengeta. Vorara hope dzakanaka, vomutswa neshiri dzedenga mangwanani. Voshamisika kuti seiko nhasi ndisina kurohwa nemadzikirira, nokuti kudenga kuna Mwari. Voenda kumabasa avo, mari dzavo ngadzive nezvadzinotenga Mwari. We don't care kuti izigi, toda mablessing muzigi iroro. Ritenge nezita raJesu. Chereka $5, ngaifide 5,000 sezvamakaita riya zuva. Zita renyu Mwari rikudzwe. Komborerai vatendi venyu Mwari, vari kutsigira musangano wenyu zvakanaka zvakadai. Musavarega naivo vachitambudzwa naDhiabhorosi. Ngavati kana Mwari akati Mwari vakanaka, vaEdheni ngavavone zveshuwa kuti vanhu havana Mwari akanaka. Vakomborerei Mwari. Ivaine namaine nababa, nevatana vedu vamakatipa, vakomborerei. Shirikadzi dzamakatisiyira, dzikomborerei. Nerera dziri pakati pedu, vana mai vakomborerei, vana baba vakomborerei. Ivaine mutauri wamatipa, mwanakomana wokwanhongo, naiye anoda nyasha dzenyu. Zita renyu Mwari rikudzwe, kuda kwenyu kuitwe. Muna Jesu anogara nokusingaperi. Amen. Mazita enyu vanhu vaMwari, rambai muri pano. Kuku bomo kubeke mnamlezwen. Yeah.